kana une pfungwa dzako wega gara ikoko kwawakatizira ikoko usada kutanga kutaura nebasa iwe musoro wakada munhu ane mavato unonetsa kurara naye pamubhedha mumwe chete handizadziziva vanin'ina vako vanoona nhamo nokukahwa womuka ndowana gumbo rako rava muromo mangu ndo unhu hwaunahwe una mavato iwe Kuliend TV atibatike zvechopu Kuliend uri chibaba pari kuuya zvinonakidza tiri kunzwa zvinonakidza through iwewe isusu tiri kutozviona takatotora kudhara chinhu chakatouya mumaoko ichi chinhu ichi takatotora chakatouya vhere zvokuti hatisina madoubts hatisina chinotichemedza tiri kuona murume akatorova pasi sada kuti unzwe zvichemo zvevana veZimbabwe zvokutanga kana maenda pamberi apo akomana ndiudzire nyaya iyo kuna nyoka yemabhunu kana maenda kumberi uko akomana magara mberi uko haikonaka kuzongotiitawo zvatakaitwawo namunangarwa akomana musazodaro akomana shuwa please pindaiwo maruzevha umu muchiona kuti vanhu vanodei tinokuudzai toita todzokera kumusha uko kundogara kumaruzevha uko kwakurungotizawo nhamo tine vazukuru vamwe vakasiyiwa nemadzibaba avo vashaikawo nezvinongoitikawo munyika kufa kunouya saka unokusha kuti mwana iye umuendesa kuchikoro nei wakamutarisa uchiona kuti mwana ari very intelligent but hauna chaunogona kumuendesa kuchikoro ukaramba wakagara munyika yamunangarwa wotobva waenda but isisu manje kana mapinda pamberi apa magara munoita so munodzorera dhora hakuna kusara muchinonetseka nekuti todhizaina mari yakaita sei tora iro riya dhora riya rine $10 matsvuku $5 egreen $20 chero zvaikazopererawo mari hombe iri pa100 hakuna zvokungozoda kutanga kutakira mapepa futi vakomana musatidaro vakomana tine chiimbawo nemi varume todawo kuudzai chokwadi techiimba nemi zvisingatomboiti papapa takaperera kuimba uri kunzwa munhu wese ari kungoimba nyaya yegeza revolution munhu wese akafara hakuna kuzotidisappointa vakomana kana madzorera mari iyoyo pindai munzvimbo dzese matauns ese aya vakai mastadium vakomana tongoonera vere mawarriors pazvivhitivhiti vakomana musadaro nyika ino vakomana shuwa ye kunoza kuti tinoida ndo zvinhu zvotongowa tive nepride kuti tive tichidadawo nenyika yedu urikuzviona uri kunzwa comrade nyoka yemabhunu makidhi marongorongo asi yomukomana tichingodawo ndozvatongodawo mana unozva tongofanira kuva vanhu vakasununguka vanhu vanofarira nyika yavapana vaya tichitorawo kana vahwina sezviya zvafanika mamwisira vakaita vachimwisa Nigeria paya unongochinzwa kuti dei akabva apa tingomubundikirawo so but vakomana tiri kuvaonera kure vakomana vedu vakomana tiitewo favor iyoyo dzorerai mari yedu panzvimbo payo hazvitinetsi bhozi upfumi hwedu tinahwo isi hatina kufanana nevamwe vanokuna tokona kugara tisingapemi tonorama tisingapemi motidaro motigarira mari iyoyo dzokera motidaro motivakira mastadium emawarriors vanofarirawo cricket movavakirawo mastadium avo vanofarira rugby movavakirawo mastadium avo Zimbabwe ive nevanhu vakasununguka vakomana isu tiri vashandi vanoshanda tinozvishandira tarisai mone masumuzira takaita nyika dzevamwe kunoku tisu takavaka zvisi zvamuri kuona zvakavakwa endai kuBotswana mundoona kuti vana veZimbabwe vakavaka mabuildings akaita sei asina kana kuti unonzi une contract company inenge ine clan vachivaka tichivaka nesimba tichivaka tine simba mukatitungamirawo zvakanaka mberi uko vana Mudharageza tinokuitirai zvitsvene zvisvinu zvokuti hatinyadzisi maindastry anenge aine vanhu avo hatina usimbe hwekushanda saka vakomana kana maenda mberi uko vakomana rwendo runotokumbirawo vakomana musatiitawo vana Mudhara Chiwenga vana Chamisa tonzwa kuti mune murimo uko vana Chitova musadaro vakomana tiitirewo vakomana tiri kukumbirawo vakomana takumbirawo vakomana chimboregaiwo timboitawo zvokwadi ye vakomana takumbirawo timboitawo vanhu vakomana uchirikwadai unoendawo pabhengi uchindopinza kakadhi kaya kachibudisawo mari uchinotenga zvaunoda
ndogara nditaurira vapana ava kuti vakomana isusu takati tisinganetseki nguva yacho nayo yaiye mari ichakaita mari yedu yaiye ndaida used to travel kubva papa kumba kwangu kundozvibuda kupi kwese kunana Manaples kuenda kunana Kariba ndiri jaya ndichiinda ndisina kana sendi momwe ndichiziva kuti ndinondopinda mubhengi ndichitora mari yangu either kuBarclays kuPOSB kana kuCabs ndovanga ari mabhengi atakajairirawo isusu. Regai zvidzokere izvozvo vakomana zvabviswa but ngatiregei kuita sokungoita sokuti pamwe tinongoda kuti mungopindawo mupawa kana mapinda futi motangawo futi kuchonja wakati vandevere akati lichonje futi vakomana isi sisale singelaluto futi sisale singavantu avaqalisi kudhuveka futi manje katesi ringaenza so sisingasakwazi kuti sizavona ubani sizaenza njani ngoba katesi ama-war veterans ave sepeli esikhathi esilandelayo lesi vase vekulile umdala Geza akangeli ejalayo umdala lowana vele kufuze limenzele something umdala lo limenzele something umdala lo because nguye wamira futhi wakamira panguva yaMugabe iko zvino aona futhi kuti vana veZimbabwe vamira musonedzewo mupolitiburo menyu munofanira kuendawo vanhu vane chokuita munhu akabva pagrassroot kubva ari mwana mudiki achingofunga kuti ndoda kunosunungura nyika akafamba netsoka kundosvika kuMozambique akanorwisa akabuda mupolitiburo momo hamufani kuzongeswa vanhu wekuti unongokarwa kungodzi ziyambi kuti rii ziyambi racho risina kana basa nevanhu aiwa vakomana ngatiregei kudaro vakomana chimboisai madharaiwa yaya vachitsiurana aiwa pawakuenda hapasipo vachitsiurana apa pawakuenda pamunotozivana totokuzviziva kuti munozivana kuti tsotsi ndeiyi andi Mugabe akakutaurirai achienda paya kuti vakomana uyu mudhara uyu dei wanga wapinda iwe uyu mudhara wauri kuona uyu imbavha iyi muroi unouraya mukaita nharo iko zvinezvi munozivana kuti tikaisa nhingi unoita utsinye tikaisa nhingi unoita zvakanaka saka itaiwo saizvo vakomana tiri kukumbirawo vakomana takumbirawo maZimbabwenzi takumbira tiri maZimbabwenzi tese mashoko andiri kutauraya muZimbabwe wese anoanzwa unongodzoka kuti vakomana inzwai vakomana tiri kukumbirawo vakomana kana magara kumberi uko chimboitaiwo zvinoita kuti zvifambe upfumi hurimo maminerals arimo ingokondirorai chete kuti zvinofana kufamba so akafamba so vana takatumira kuenda kuzvikoro vanoziva kuti akaunzi dzinorohwa sei economic dzinoitwa sei vanozviziva toisa vana ivavo kwete kuisa munhu wamangonhonga nokuti muzukuru wenyu vakomana musaita kuti ndisekuru musaita kuti mwana wangu kana asingazivi chinhu haazivi misei kwaanoziva nokuti pana akabarwa asina kwaanoziva isai vanoziva vaende mberi muchivakondorora kuti apa panonzwai muchitsvaka nyangu kakaita kamwana kadiki kane maadvices akanaka katererei vakomana akonozoti magara vepapapo maakutanga kuti hatina anoda hamuchadi kutaurwa nemi sematauriro atirikita waiko zvinezvi handi muri kuzviona kuti tiri kuita zvivhitivhiti zvese vapana vari kunze vana kurienda vapana vese vari toda kuti vauye vaite maradio stations avo munomu kana tiine zvichemo tichiinda ikoko pakuti iko zvinezvi unozva kuti zvezvizvi tetakangotarisira ZANU kungotarisira ZBC ichingopata popota ichingotaura zvinza nebasa zvokungotaura vanhu vachingotamba madzimai achingotamba magaro achingotamba asinganyari mamai mukwasha akatarisa unoona mamai ese aya hana vanasikana vakarorwa mwana unonge achitamba kudaro mai vachitamba kudaro mukwasha akatarisa TV nokuti ndiyo yega inooneka station iyoyo hodi kana vatanga kutamba mwana otarisa kusaidi murume otarisa kusaidi haagoni kuzoona mai vachitamba zvakadaro izvo aiwa vakomana kana maindaiko zvinezvo vakomana achimboti nzwiraiwo tsitsi vakomana tinokumbirawo vakomana hatina simba hatina zvatinei chigona kuita nokuti tinete ungokondororwawo nemamwe masimba but imimi tinzwisisei vakomana iryai yes but itaiwo zvinoita kuti zvinhu zvive frequency zvingoflowa so upenyu hungoraramika so utiwo ndikaronga toda kutenga mota mugore rinotevera iro unenge uchibhenga mari yacho vakaona kuti mari yeunomuka yakachinja yazigi yabhondi ranga bepa rinongotora zvokungoita kuti mari iyaye inenge yambouya maUS ayata toda kutongoti kachida US tinorionera tichida kuenda kune dzimwe nyika hatikuona kuti tinge tazoti US ndo amai vedu aiwa isu hatitongwi neAmerica kaisu tinozvitonga isu tine simba riri kuzvitonga saka vakomana takumbirawo vakomana
ini hangu ndinokumbira wakomana, please itaiwo zvakanaka wakomana. Nyoka yo ndo chakaitawo mudiki apa uchikotorawo uchivaudza varume handizvo zvakataurana pageza revolution izvi, varume hazvizvo zvakataurana paM31 izvi, hazvisizvo wakomana. Takataurana takati vanhu tichadai mabasa owanikwa, mari dzongofambawo zvakanaka, kanzuro isingangorovi vanhu. Tanzwani wakomana, kungorohwa chero nomunhu unoshakuti kuti wabva kupi. Mubvisewo zvimwe zvimutemo zvinongoregwawo nemudhara uyu anenge tauswa mwana mudiki, zvimutemo zvinongoiswa zvokuti munhu wachera mugodhi wake pamba unouya onzi iwewe uri kubhadhara kuema, unobhadhara kuzinwa. Vanhu vachingotitorera mari dzedu, tainvesta nemari dzedu, mari shoma shoma iya unenge washingirira 10 years kuti ucherese mugodhi we1000 wotorerwazve mari kunzi bhadhara rendi yemugodhi uri pamba pako, wobhadhara mvura iri pamba pako. Mitemo iyoyo ndo yanga iri mitemo yaSmith yaitoresa nembwa. Handinzwi kufara nemitemo iyoyo inenge ichiuyiswa nevapfana ivava vasingazivi zvavari ava. Manatsa mauya nguva yakanaka, because tanga tichashaya kuti kana vanhu vese vakapera kufa vakuru ava zvichamira sei, nyika inenge yakambomira sei vakomana. Kana nyika yaizomira inana ziyambe vakazembe unobvunza kuti saka dhora torigadzirisa sei kuti rive mari inobatika uye yakanaka, oti isa mupfungwa dzako rinobva ranaka. Taisara tikaona chokuona wakomana, zvokwandoda kutokutaurirai, taisara tikaona chokuona. Vanongorya meno vamwe zvimapfana zvemayuth izvi zvinenge zvichingovamo, zvinenge zvanga zvakaudzwa utungamiriri, kudzidzisa utungamiriri husina basa. Asi mi kana mainda wakomana, iko zvino maakuziva kuti vanhu vanodei, maakuziva kuti nyika yenyu inodei, mogadzirawo marodzi onaka. Inotorarama here marodzi aSmith wo wakomana? Wakomana musadaro wakomana, wakomana musadaro nyika ino wakomana, kuibvarura kudai musadaro, please musadaro. Nyika hatigoni kurarama muuyu marodzi akavakwa naSmith, akavakwa noRhodesia. Tirambe tiri marodzi iwayo nestation, radio station yakaiswa naSmith, railway station. Iko zvinezvi zvitima zvazvanza nokubheuka, hazvisi kufamba nanhasi. Toda kuzivisai pamwe hamuzvizivise zvakaitawo mudhara wedu, anga asingazvizivi kuti zvitima hazviko. Chitima hachiko, ndo chinotoita kuti tifambe nyore. Chitima chakachipa. Pai kana choshayikwa tongokwira vana starioni wodzana mudhara vana starioni vachingorova pasi petsoka pavanodira. Watarisa kuti pamakrismasi vanodhabhura price times 2. Kana bhako wanga uchinda kwakuchita $11 inenge ya22, pamwe motombonzi 30. Vana Windi mukondrore vamahwindi pamusika paya parengi paya, because vana Windi vanobva ndo vanenge vachikwidza maprice. Maofisi ese, mabhazi ese ngaitewo zvatinoona muno munana South Africa, zvokuti unoenda paofisi wondosvika wongozvibhukira bhazi rako semunhu ari kubhuka ndege. Nguva yako yekupinda mubhazi yakwana, unongopinda wega uchingowana maassistants epo asingadi kuzokumbira mari, vasingadi kumultiply mari kuti dzikwire vagowana commission yakawanda. Mawindi bvisai chimwe yawo chihwindi wokuti kungoona chete kwangoonekwa wakabata mari muhomwe yotonzi saka ngaakwidzirwe nokuti une mari yakawanda. Kungoonekwa kuti zvuzvurudza bhegi rako worobvutwa zvodambuka. Mastructures akadaro ngamuregai kuvaka marengi orudzi rworwo. Vakaiwo marengi wakomana, dzidzaiwo kubva kuvamwe wakomana, dzidzaiwo kubva kuvamwe. Kwatinofamba kuti nonyara kuti saka ini kumusha kwangu neupfumi huriko, kune goridhe, kune lithium, kune copper, kune diamond, kune platinum, kune zvese, ngatingoti kune zvese nemaemeralds acho, ameno vanonzi mamwe yellow, mamwe matsvuku, mamwe ebrown, matombo atisingatozivi kuti anonzi vanani. Tine oil, tine gasi palupane apa uri pedzi, kwese kumashonaland haupedzi gasi, but tinoita rokunohodha kunze uko. Musadaro nyika yenyu mani wakomana, muri kuita sei wakomana imi? Musadaro nyika yenyu wakomana. Nyoka kana magara wakomana pakati apa, toziva kuti mune hamumboshayi zvinhu nzvimbo, hausi kushandira mahara ipapo. Kana wagara iwe pamberi apa wakomana, ndo zvatiri kudawo izvi. Tiitewo kuti tifare munyika yedu wakomana, regaiwo tifare tisununguke, musangotirova wakomana. Kana tiine zvataona zvakashata tikati wakomana pakadai paipa, hakuna zvokuita sokuti mazodonha kubva kudenga kunzi uri kupikisana nengirozi. Ndimi vatiri kutaura nawo iko zvinezvi, haikona kuzochinja gedhi
musaite moti hamuchataurwi nemi. Taida kungoramba itaura nemi tiri furisa izvezvizvi tichitaura nemi tichitokuudzaiwo zvokuita, nokuti hazvina kuti kusatonga kuti tisina njere nokuona kuti pakashata ndepapa, but hatigoni kutonga nyika ineyi tese. Tinotsvagawo vatungamiriri vanoenda mberi, but hazvina kuti kana wanzi mutungamiriri takuchadzwa kuti chiinda mberi, iwe hauchatotioni sevanhu. Wakutoona sokuti tese hatifungi. There's a reason inoita kuti mudhara atoona sokutoti vhere iye he is close to God kana kuti he is more than a God, because now look here anototaura kuti cabinet yangu inini kana iri kudenga haina kumira zvakadaro. Kukudziridzwa kwaanoitwa mumaruzevha mukatakana nezvimamaimu kana kuti vane vachiti vachapiwa mari here kana kuti vane vachiti vachaita sei, but reason yacho ndakaiona ndeyekuti vanotirega tiri panhamo. So that the moment yaanongouya nekanhu kadiki diki tinoona sokuti taitirwa chinhu chihombe, iwo wapiwa huku woona sokuti uda watengerwa ng'ombe 20 nehuku dzisina nebasa, dzimwe dzinopera kufa, dzimwe hadzizogoni kudzifidha, tinoryiwa tiri tutikitiki twakaonda nokuti chikafu unenge usina. Wangopiwa huku nestarter 10 kg yestarter wokutofara wotopururudza, vamai wotopururudza. Ndozvinoita kuti vapanha vese vamunoona vanongomanyira kupromiswa $10 otoona sokutoti pane zvaitwa zvinomusoro nokuda kwenhamo. Saka vanotirega, musatirega tine nhamo kuti tigozokutererai kana mouya. Iko zvino machembere vanhu vanonzi pasaga rimwe chete. Isu maZimbabwe ndoda kukutaurira vakomana musazodaro, vakomana please musazodaro, because tarisai muone takarwa hondo tese isu. Makamusiri mega musango taiva tese tichirwa hondo tichiitira kuti zvinhu zvigotinakirawo, but hapana chatakambobhenefita muchiona takadai. So hapana kana chakambouya inda ndiri mujibha chikara chomujibha patechingorerwa nhema towards maelections tonzi ndai munovhura akaunti, kana wavhura akaunti tozokuisirai mari. Mongopara totengesa huku dzedu chinovhura maakaunti nezvimari izvo zvonokukwira mabhazi, hapana chinouya, hapana chatakabhenefita. Totipawo pamwe tichapiwa mafertilizer nembeu kana nguva yezhara ino tichapiwa chibarwe. Munenge muchisheya bhagidhi 1 muri 4 vakomana. Musadaro vakomana, please musatiitawo zvinhu zvakadaro vakomana. Tiri vanhu vakarwa hondo takairwa. Hakuna chamungatiudza pahondo yanga yakaoma, hondo yokubvisa simidi iyi yatiri kutaura chitoenda kunobvisa munangarwa haisiyo hondo iyi. Hondo yanga iripo yatakatopedza ndiyo hondo. Nevese vanoona sokuti ameno zvatiri kuda kuita kuti hazvina nebasa rese. Amufi makamubvisa, makaibvisa ZANU-PF iyi. Regai vabvisane saizvozvizvi tichibvisana, vanhu veZANU-PF vachibvisana, imi chiteerai zvinenge zvichiindawo kukunyoreka. Hakuna kuda kuita vana chimhama muchimbotaura zina nebasa, imi muchitaura zvinhu zvisingaiumbiki zvisingabudi, muchitaura zvisina nebasa, muchitaura zvisina nebasa kuda kutidzorera shure pamafungiro. Kana une pfungwa dzako wega gara ikoko kwawakatizira ikoko, usada kutanga kutaura zvisina nebasa iwewe maiwe. Wakuda kunyanya muromo wako haunyari vanhu vakuru, tiri vanhu vakuru isu. Oti kana uchinzi chimhama watova mai chaiwo kutonzi uya utozoona mai wokunzi tingatozogara pasi tichiti tina mai utaura zvisina nebasa rese. Ende hatidi kuona gara nechivhitivhiti chake icho chokwauri koko ukauya kuno kusatsvaga kana posti kana 1, because tatokuona kuti ndiwe chimwe chigananda uda kuzoita chigananda chehurumende inouya iyo. Because njere dzako ndozokuda kuti ugozongonzi pane zvakaita, kana vaine zvavaita, vane zvavaita zvikaita izvozvo congratulate them, kwete kuda kublema kuti dei ndiri ndandauya neidea iyi. Kuti wakamboona vatambi vebhora wamwisa iye vanomufarira, chero kamwisa nadefender chero nagoalkeeper. Ndo zvatiri panguva yatiri. Unoda kuti unge uchingomwisa wega uchida kuti netsa panapa uchiti discourage wombouya wakadai nokuku wodzoka wakadai nokuku womboisa musoro wakadai. Munhu ane mavato unonetsa kurara naye pamubhedha mumwe chete. Hanzvadzizi vanin'ina vako vanoona nhamo nokukahwa womuka ndowana gumbo rako rava muromo mangu. Ndo unhu hwaunahwe une mavato iwe chimhama iwe. Unomuka wowana gumbo rava muromo mangu. Isati takavati takaisa magumbo kumwe chete, pandinomuka ndowana gumbo rako ratsika musoro wangu nemavato, kana wanditsika mudumbu nokuti une mavato iwe mwana iwe. Usambofa wakambotoenda tosora rumbi izvo anenge ari nani anoziva zvaitaura, haunzwi iwe. Une misika wayakawandisa iwe maiwe. Tirambe tiitani zvakanaka wamana. Sorry henyu ndataurisa.